Itange kwa zama hizi. Zama hizi. Ya kwa ili yakati noti takao ya ku berarti ngonyeni kana kana. Tazuke. Hakuna virumbumira mushiba. Vise zvakatara mambo kuti pakati munda mwenyu mwesenza zvinokutedziwe tu tikangoti shisvi ndiri vhige rendairimo rakabvara nokuwa ro nanhasi yakapuwa kumwe kusaidhi ndochindikamuka mukombo re pakatemwa miti magamu achibva dono mundamo ndakurima kuti iye ari kupurwa kuti asarime ganakafiriswa ndakatogembera muto kwanza kwakuya ndo tirinengera ndosemudhainenge pakasa ndobva tarima tu kechitatu mudzimai wacho wakazika mumagadheni makazvicherewo haana kubvuma asheta kati mudzimai wangu ari urima mumagadhenimo worima uyu usvika usima wakatanga usima muriu akuitiwa zezvichana nemavhumba anga akasi obva asima zviro izvi mavhumba netumaonyezi twatubo vasima magwere magwere chekuti merei akabva atekwa ikabvapo akaenda mhanya kuenda kwasabhuku dandira nguba vaenda kumapurisa ikazopera kumapurisa tachiti ikabvapo ngoti atakazivinda mambo kuno ngoti tatomapera masi sinendo ezvimwe zvakadhimi zvamukoma angora shuwa takatoma mapepa aya takatoma mapepa aya wakauya kuwasesa paka mapurisa itu nemadhimeni wakatarisa zvakadhimedzwa wakaenda kwavarume vari kwadisi ukazotifona tikazinokotora mapepa aya mapepa acho ndotakasarenda kuti titi way forward kuti mambo achatora conclusion iyi nanhasi nezvezviri zvaindozvazvo nanhasi zvichingodiwa hapana chakapisa tati acharatsveta tita wakangaenda tombasanga tombuzungudzo wakandibonipidza kumapurisa ichiti ndaba masoro mumba mamusei masoro ndasvika ndovhuruma ndiwo ndazvakaba ma200 watts masoro inini hamndokungeti nyaya idzi ndatarisana ini chandendwa ndecheactual ndinge ndisingati estimated cost. I want the actual cost as per zvinhu zviri paground. Because mungona, like we have to give you an example. In the mangoes, number of plants 2, expected production per plant 150 kgs, it's $50 per kg. Total cost $450. Imengo rudzii and imengo rudzii inoita $50 per kg. estimated overtime And expected production per plant that's 150 kgs. 150 kgs must be mattered. Ndiani une mengo nokujuza must be mattered emango per season. Ndiani une mango masaki matatu emango per season. You use my lemons. Number of plants 1. Expected production per plant 250 kgs and 60 cents per kg. Makambone bi lemon unobara kudarika kumango
You guys, let's be factual. I'm not trying to be fictitious. Don't try to be fictitious so that you make money. No. Mulemon one, and what's the expected production per plant? That's 250 kgs. Per one plant in lemon. As if per mango, number of plants 2. Expected production per plant 150 kgs. We mango 250 kgs. How big is this lemon? How big is this lemon tree? So far, this one. Number avocados, number of plants in fruit bearing stage. And now you know why. You guys expected production. That's 4 by 90 kg bag per plant. 4 by 90 kg bags per plant. That's 360 kgs per plant. No, that's just how much. Could make that is total cost $11 times 4 times 5. Are you telling him to 190 kg really worth $11? Yeah, and me have a material to a window. Younger faith. Younger bill. Younger bill again. Bananas, number of plants, 30. Number of fingers per plant, 100. Cost, $150. Because it can really 30 plants times 100, that's 3,000. That's 3,000. So I can put 3,000 to divide by 150. You know the budget. 200. No concept. 2,000. Look at the book battery. And could it from what in his matches, the number of Pashada Ubada. I don't know what the Ubada. Yes. Saka madhumeni ndio akauya achivasesa zvinhu zvake isusu takazvinyosa sabhuku akanga atoripo pakanyora madhumeni zviri makabva panapa imweni isati yawakwa munozviziva mati makabva panapa imweni isati yawakwa ndizvo zvomukutaura shuwa ndakazotomboya kuti panapa ndikaonana namambo ndakatomuitira andizvozvinoona kuti ese munhu ndandikutaura chinhu ichiya chinofanira chakaipedzisa chewei
inoratidza kuti chine trend that should be followed. Tikarasa trend haizo make any sense. Taisa pameza pane area handisi seed used handika compound D used AN used handika yobvenzi labor for 6 labor days $30 $85 per day handika expected production the 0.6 tons is about $192. But what is Zika? But no 45. What was the seed used? Area that's 0.05 hectares. Crop stage maturity. Expected production 4 buckets, $85 per bucket. But Havana cost. Havana labor cost. Mwenda kubananas hapana labor cost. Mwenda why kusina kununua 45 kusina labor cost asema mbele kuni labor cost. Yes, ndasema zvikuita yangu inarenguwa ndiswa Joseph Manjike ndinofunga ndakamboya pano tikutanga nehanda dzangu nyaya yepamba tikazova pano futi kechipiri nenyaya yeyomba futi wataura kuti wakangatanga ndi mukomo ichizova munini nawo andika inasara kupedzera ndare nguwa izvo wakutaura zviro zvisine chiba zvisine proof mabanana beans zvese zvipera kuhwipa pandika hanzi zviri mwari inini izvo takasenda kubva pana pandika uyu wakasanyira dikiti uyu kumapurisa kukoti so nyaya izvo zvoutsotsi kana kunzvenga zvisina kutaura nyaya pane kutanga pane chipiri watori chiwo matsamba awe kubva kukoti ayari apana nenyaya idzi dzakafanirwa kutaura izvi ndatoziva panapa internet dziri kutsaidzei asari then internet basa rayo kustopa ngava kushanda mina kushanda saka ndinoda kubvunza wakapiwa mainternet kuti ari kushanda mambo takabva panapa ngenyaya dzemenda nemukomana makati mukati ngaendaenda kuenda kunosiya mamunda umari kuti techitobva kuno wakati bechi mambo ana kutonga zvakanaka nanhasi kundorema ana mubvunzosakandati kana ari kurima munda anga makapiwa mainternet ndimakamumisisa ndivakaenda kuenda konyoreseipisota pisota ngenyasha yekutanga nangavhumo indadhikiti ngeizai yakaisa chipiri tichienda kukoto iyo ndikaenda kumangara kwete kuti nini ndakamanga ndakaenda kuisa indadhikiti bai aizaenda ndimune indadhikiti yakaraswa saka hapana chirwa zvikuru vangu dambudziko ravari kuita vakawa nderekunotambudzira nderenguva ava vakomana vairi ava nenyaya iyoyi yakaitwa nyaya iyi ikadarika uyu mukadzi weuyu yakatombosungwa akatomboita community service waJoseph nyaya ikapera ava vari vakazodzokazve semhuri vakauya kudana pane nyaya yavangu vari kunzvenga zvese zviri kuitwa zvese zvipambari nenyaya 1 yavainzvenga yemumusha mavo yandakazova tichifambai wakafamba wanyaya iyi ikaitwa ikapera wapedza nyaya ndandakavati vadzoke kumba vari mhuri tichiona kuti vagarisane zvakanaka to my surprise ndiritonzwa kuti vane nyaya futi yauya kuno kuti vadzoke kuti tichitaura navo semhuri vagarisane zvakanaka havana kumbouyapo pane akadzokera makadzoka here kana kuti ayo chakakutarisai kudzoka chii maakunoko maakudzoka nemapepa amaakuuya nawo kunoko chamusuri kudemimi kuti mugarisane zvakanaka neuyu yanditi
ndozvazviri kutotaura because imimi hamuna kudzoka kuti tigarise pasi. Wanatete wacho wari kupi? Itai kuti mugarisane zvakanaka. Muri baba wavo namai wavo vamwe chete ava wanawa. Ngavagarisane zvakanaka, ndo pane nyaya yangu mazvita changamira. Ndinogarisana mukoma uko. Mukazika pamusiwo pepe. Ndikere nguri panobuwazira ere pepe. Muchiona kunduri mapomba yadi pepe. Andinopega. Makataura nani? Andipere kumiri kuya kune mugamu yake yakaisa mugamu kumiri. Nyaya ndatofunga kuti kaumebhi ndekuti uyu zvozo uyu paakatonga nyaya yake iye iwacho akanzi abhadhari zvaifanira kubhadhara kuno kana usingakanganisi nemari yedare anofunga kuti akanga ibhadhara kuno ndo nyaya yake uyu waiti Nani mali ndani? Saudi bezeri ngwe. Ndiri papa mambo. Ndipedza nguwa dzekusiku sokusina kutsika zvibhadhara. Mari kabhadhara. Isikabhadhara mari. Ndione. Pamsori idzikusana kwezvishoma. Wabhadhara ere? Andina kubhadhara ndine chikonzero. Ishe ndakanga ndamutaurira kuti nyaya imatora sei kutende kwa mambo Mutasa ndakabva kukoti. Ini yangu kuti ndakatora. Meja sindakati nyaya kana mwine maagreements. Munoenda kupi? Munoenda kwa ikoti. Ndatopedza kana paino usina kusana nemutongo ndaisa kuti inda digitali ndakaenda kutora samba ina kumangara musha kwa DC. Ndiye akataka kumangara kwa DC. Ndeti kubatsira. Mitemo yemabhuku vanhu vakumitsa. Ndizvo. Internet. Kumisa zimira izvo because of something. Pending judgment or something. Asi yamakaita yechi yekuti makawina indicts and judgment yuchi Ndakazipangurira procedure yeproper sharing. procedure yechi Proper sharing. makaita Anditaitaba ngenyaya yatora ishima komba kuti uyu takapedza mari tichifambira nyaya dzemurume uyu. Izvi zvanga kabata. Ishouri yapo. Andisona zvemakobe. Andisona zvekurasa mupfungwa inini. Ishouri. Takafamba. akanazaka ndakutaura kuti nyaya ino mudare munhu makapirwa here Takapirwa. yaiti chii Yakaniti stop kaini. Panapa. ini maomenda kuita Ndakarimeri. Anorimeri. Kana mukasvika kana ini haimanzi. Pakusori kugara basi. Sangamiri. Andina. ndikavatunauringa pakanaka because chirimira kuona kwangu there was no reason yekuti awanoenda pamaedit application for internet kana papasina chacho ndipinde kuti awakaenda kuti application for internet it means pane zvazvokuita but zvamata yenyu hapana zvazvokuita it's still okay wakomana muarea mangwana chaite panzvimbo moona kuti chii zvakamira sei then Saturday modzoka next